zina chizi. Zino Jesu wakati areva kudaro. Areva kudaro. Akamanikizwa mumweya akapupura akati. Akamanikizwa mumweya kuti pati munhu uyu. Homwe mari ndombatira zvinoitwa rinoona mbeve dzakataura saka zviona. Hamuna yedu. Amen. Kuno mwe akagogara ndakapuwa vana muchechi. Kurama hapachi. Nyamba inzwa izvi. Kana muraura achaenda kunoraura. Chinoisirwa nyongorosi. Ihove iri mudziva. As long as young dish, hakuna nyongorosi. Indoda yaziri. Zvimwe zvakakuzuva zvakambokuzuva kuti umbonzwa kutapira. Kutapira kwamwara. Sorry, ndine nguva diki. Sorry, ndakuda kuti ndipedze. Afrika yedu. Zvimwe zvakambokupinza muchechi zvakambokupinza kuti ungonzwa ruponeso rwacho. Dzakauya nhume dzako. Vatanga kuva nevana ndobva vapinda basa izvozvozvo inyongorosi bedzi asi hazvipinzi kudenga vakapuwa vanopinda ivona mutsetse ndoyo denga renyudei hazvidaro denga hazvidaro ndavakazvireura zviri zvani.